Madukachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuwa rochimakumi mairi nonomwe mwedzi uno waiye nyamavhuvhu. Nyasi womusangano ZANU-PF wopolitibhiro yavo wanga vari kuita katomhuka nyai paribanatsa kuziva kuti zviri zvavanga vari kureketa nezvazvo nekuti wakabva kakuita manji pokari wanoreketa makwai wagoti kwai kunetsana kwauringana kwaiye chiwengana munangarwa ndokwakwaita kuti zvidando pokari nyaya yekuti tagwirei apinziwa chere kana kuti aribe kupinziwa muboka reCentral Committee iri kuramba ichitsviriridza. Regai tirambe takaringa zvedu tichiona kuti zvinoenda nopapi. Ukuwo kudonho romatepele ndiyo dzauru matepele north pachirungu kwaiye anonzi Smelisizwe Sibanda hanzi ngaambomira kuita zvebato hino kuti aitei apa mumiriri wavo mudare paramende munhu ari kuitirwa izvozvo. Gore rino rekai tirambe takandoringa ipapawo pokare zvinobata ZANU-PF kwaitsenengamu agoti ndatsengewa kunge gamu ndaneta manje kureketa kuno nonzara ndada kubenhuka kuZANU-PF. Vanoziva kaa kuti kuZANU-PF ndo kunouya zviri pachena zviri padhuze zviri nyore kwai kudya zvakaorera sohonye ndokwavakajaira. Rekai tione kuti vanomubvuma chere iye kana kuti vanomutora vobva vamukwetemidza zvakaita Team Voice zviya. Rekai tigoramba takaringa. Wamunangarwa kwai wagotomanikidza varimi wagoti ivo tiri kupai mapepa okuti ndimi mavaridzi wovhuma title deeds pachirungu kwai wakumanikidziwa kuti watenge zviri kunzindo zvokudzivirira nzara mhanduwe zvokudiridzira kamu asi wari kunzi wagotenge zvinhu zvinodhura kudarika zvavanofanira kunge vachitenga. Kwai ipapa mari iri kutotengiwa nayo iri kutonzi inofanira kuita zviuru 6 pachibodzi asi wanhu wakada kuzvitengera wega unoita zviuru 2 nochidimbu. Unobva waona idi nayo kuti pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi. Munyika yeSouth Africa pahwadza kwabudirika kuti kuna vaZimbabwe 3 mhanduwe. Hapana umira musheba ipapo. Kwai vanhu 3 vakagwarashiwa vari kuziva kuti chii chakavaparadza chii chakavauraya. Mhanduwe vakawanikwa vari muhwizi hwomukomazi iko kuSouth Africa. Mweya yavo ngaizorore murugare. Kuna vamwe vairipo kare kunotoni kwaiva Boyeka mhanduwe vakatologowa maziso ese paribe zvinoita kuita kuhwadza. Rekai tione kuti zviri kuenda nokupi asi kuringa kwazvo kurengeka kwokuti vanenge vakatoita kuurayiwa chaiko kuti vaende kuorombesiwa. Zvinohwadza kana chakadaro chokwadi icho zvinoita kuhwadza chaiko. Mweya yavo ngaizorore murugare. Uko hurumende yagonziyo iri kudakedza kuti zviite chimbi chaicho yokuti zvikoneke kuti mutemo kuti kuisiwe mari pasaiti yohomwe yokurapisa vanhu wese munyika National Health Insurance Scheme kwai watoda kuti itotande gore rinouya chairo. Hena akafunga dhiri ipapa. Rekai tione kuti zvinopera sei zvinenge zvichienda nokupi. Tinenge tichikunyepai zvedu. Fortune charumbira kwai kureketa kuno ari kuMozambique ari kuonana nomukuru wedare reparamende rekuMozambique zvavari kureketazvo pariba ari kuziva kuti zvii. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Kana pane zvimwe zvinobata tese haiwa tinondozvinyepiwa paribe chinogara chakaikiwa. Kanzuro yeguta reHarare mhanduwe wagototi imi taita kuita kufunga pokare tiri kuda kutoramba tichiita zvokufudzana navo vanhu vari kuramba vachitengesa pese pese nokuita zvese muguta redu reHarare. Toda kuti vanhu vese vaite zvisvinu mugutamo mubenhuke pokare kuita zvokunakidza kuringa. Rekai tione dai wari vamwe watanda waisaka mabhini wotanda waita kutakura manyara akazara pese pese wovhurawo matoireti
woita kuti vanhu vakone kuboya nzvimbo dzakanaka dzokuita zvese zvezvavanoda kuitira muguta. Kuno vari kuda kutotanda wandoita kuisana nevanhu basi, ndo zvinokunyepai kutoti palibe chizvinu chaiko. Joero Gabuza akakubiwa nomumwe murume kuhange kwauko. Kuno murume amangariwa akabva anzi nodare makore 4 mujere. Joero Gabuza akaisenza naiwo ana chamisana natsvangirai munguva yeGNU ari gurukota. Saka haiwa zvisvinu takaitione kuti zvinopera sei. Vanhu vazhinji nyasi wafara, vamwe wakarova manja fani kuti kwai kambani yoInvictus yagotengesa zvikamu zvokambani zvinoita 20 kubva muzana, 20% stake pachirungu, wagotengesera iwo wakatarika wakanga wari munyika meduwa. Kwai kambani yewakatari Almonso yagoti aiwa apa tiri kubhadhara mamiliyoni 24 kuti titenge zvikamu izvi, asi kana mukaita tusvinu tinokupai mari inosvika kumamiliyoni 500 omari yekuAmerica. Inga zvisvinu tikaitione kuti tinoipuwa chere, wanoita tusvinu chere iwo Invictus wo. Mumwedzi uno watiri uno kwai zigi renge riri kukwira pakutengewa kwezvinhu zvikamu 23 kubva muzana, 93.8% pachirungu pagore nepagore. Apawo pamwedzi nepamwedzi kwai 0.4 mandiwe. Tikaiti kuramba takaringa hedu. Madhora okuAmerica kwai ari kukwira zvakadari kuita zvikamu 14 nokuna 14.4% kubva muzana. Tikaiti kuramba takaringa zvedu kuti zvinenge zvienda nopapi. Penwa nezvimwe zvavari kutirongera heno. Apawo ipapa vanhu vari kuramba vachindobvunzana kuti wakomana tinyepei kuti nhandareyo kiriketi iri kuvakia kuVic Falls yambori papi, yamboita sei, pakambori nechi. Kuringa kwedu mandiwe panenge pasina chinhu. Tikaiti kuramba zvedu tichiona nekutoti kusaya kana iwo ana nyamupiniwa vanotumira mapikicha pese pese nomadira avanoita iwayo kuzikana kuti vane chavari kuita. Tikaiti kuona hedu kwazvinoenda. Simba bhora yagotonzi aiwa ichaenda kotambira mutambo yoCAF Champions League iko kuBotswana. Kwai vanenge vachitamba nenonzi Nsingizini Hotspurs. Tikaiti kuona kuti zvinopera zvakadini. Toringadzirike tikapasi rese kureketa kuno kwai anonzi Tsidi Madia muSouth Africa mumo. Tsidi Madia kwai apfa uyu rikaiti mweya wacho uzorore murugare. Ipapapo kare kudarodzi mhosva Thabo Bester na uyu Nandi Pamagudumana waenda kudare wakati aiwa misai Netflix ngaimisiwe kubudisa kwairida kuita firimu rinoreketa nezvedu. Tikuzvidaba. Tikaitione kuti ndizvo chere zvichaitika ipapo kana kuti dare richati zvienderere mberi. Ipapapo kare zvikoro zvokiuro kwai zvanzi tinoda kuzvitenga nomabhiriyoni 10 tobva tazviita kambani isiri yokubhadharisa, isiri yokutora mari yoprofiti. Yei ari kuda kuita izvozvo kwai anonzi Jani Morton. Pakanyangariwa rikaitione kuti vanozvipfuma chere waridzi wechikoro cho. Apa Lebanon yagonzi yaboya madhora mamiliyoni 250 $250 million pachirungu yokuti inhadzirise upfumi hwayo kubva kubhangi ropasi rese reWorld Bank. Tikaitione idzo mari idzo ndodzazoita kuti Zimbabwe irambe iri pairipa pakanyangaritsa chaiko. KuSouth Korea hwareyo hwamanja nevabereki hwarambidza wapwere wese kutakura mafoni mumakirasi. Aiwa waita tusvinu chaitwo. Tikaitione kuti zvichaita kuti zvinhu zvichinje chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Tinoramba takandoringa tichizokunyepai. Ipapapo kare kwai uyu anonzi Faraji kuBritain agototi ndikutohwewa rutere kutoti dai ndatira kudzinga vanhu chaiko vese vanobva kune dzimwe nyika
dai ndanyatsa kuwadzinga zvesvino mhandiwe pakanyangaritsisa. Regai tione kuti zvinopera sei. Dai wakatadza kulibata basa racho rero. Basa Microsoft waita ushingi kuratidza mhandiwe kuti tiri kuvhunduka baisu, tiri kushisiwa mhandiwe. Watoramba wari mubasa maomo kwakusimudza mureza wePalestine. Yei tikuti makorokoto kwavari. Regai tigoona kuti zvinosvika kupi. Ukuwo EU yati aiwa zvichiripo zviya zvatakareketa kuti motika dzese mugore ra2035 dzinenge dzakufanira dziridzo mabhatiri basi, palibe motika dzopeturu kana dhiziri. Zvaramba zviya. Regai tione hedu kuti vachapera vachiita sei. Asika kwanyasi, haiwa regai tipete zvirauro. Ndini wenyu mhandiwe onawo.